Inyana chikwa chetu pakati ngechitikundi pana. Ndazokuka kuona auto pana. But ninye yazi kuti ninga kuti awa ere bozo sazongora pana pana. Wana masama. Afana ni masama ndio. Baka lasta dunia mungu ngari ndio kwa hiyo wasi ndio kuzodzingirwa nechipoko last dari babe. Asiti papo wanga waine begi mana yanga ni begi wane mapaka ndi machira mayo. Sasa kuchionga papa na usiku ya wana nayo fere broad amend. Pozo wada zima paka tora mai ni machira mai. Oda zina. Zikuende. Atuzi. Asa dazi kumba anza azo ashuka mpaka yoga msanga. Hizo zile mai. Leo ni kuzidi za moyo nazo. Ndio moyo nazo kuzokusiirai. Nishangamile. Nikapiga diseti. Ndio sio udogo unayopika. Tatizo hilo hivi. Ndio oye na udogo pa. Ndauya nazo ndakupa vatadzi dzangu dzirunyepera kubudirwa nemusunguru warubudirwa. Last time apo takatongwa panapa wakati waruda machira namisiro wakutaura kwangu waita machira aya wanga wakatengesa mai wangu wakazopa musi wa 21 October 2025. Saka pakugwewa hembe ndipo pakazooneka mapakatwa iwoyo nemachira iwoyo awiwa. Ini masina makati muda machira. Kwete mama. Makatengera mai machira. Kwete mama. Akatengera mai. Wakatenga jira ilo nebakatwa. Iyo nzotsewe. Ipo ndakadzana kula pana pa kuti ururamba ake nyaya idzo dzinyaya dzaruramba. Ndine tsitsi chikati. Ururamba ake nyaya idzi. Asi wakabvuma tiri kumba. Akatotenga jira. Akatotenga bakatwa. Rekuti ura kugadzira gwara rehundo. Mai asati afa. Ai bvunzwa ngenyaya ya Benado. Ndi mai akabvuma. Asatanga kubvuma nasi bo. Wakabvuma ati pachi 2015 nyaya ikasagadzirwa. Ti idzo zvizi 2020 uyu 2025 uyu turi bopfuro. And then we are more serious about what we are doing. Because I'm serious. When we are going to won pizza time machine nyepera. Because right now we are to machira ndi makatenga. Imuto wato wasikana ndo akatengera mai machira. And I don't understand wasikana wanotengera mai machira. Pakudi mai ite ine machira. Mutengera mai bakati kwari kudini. Mai atenga bakati kwari kudini na. Changamire. Nyaya yakaya mudare mwenye. Gekuti ndakauraya vanhu vairi. Iwo watu waeni mapakati, nasi ndiri mapakati nemachira kuti wauye watuda kupa hanzvadzi. Ndatisaka toda kuzoti kuda kudzipire hanzvadzi, kuda kudzipire hanzvadzi idzi pamasure muri kutitonga padare panapa. Hanzvadzi yangu iyoyi yakataura zviri zvakanaka kuti pane machira akatengerwa uyu akabudirwa akati uda machira anotenga machira acho ndiani wakatenga machira ndi mai wakashayika musi wa 21 October. Mai aitenga machira pakudii atenge machira ndiwo iwo wasikanawo. Saka wewe majira kuna uzi. Ndina. Ndakazoona pakashenga mai. Kuti machira ngeyo iwo wasikana. Alright, ende panzamo moto rozi machira ngeyo. Uye ngeyo. Amurizwe machira naso notopatwa ngezvipoko naso. Ende panzamo vanhu vachiri kuchaka chini. Ndai panzamo tozoti machira ndiani. Saka kuti muende ende panzamo. Tozoti murizwe machira ndinopatwa. Uno solo.